icho kwa timu ya Zimbabwe na pinda likani kusema kwa nishidi mamkasiri kwa matima na wasenyi kaino vana ve Zimbabwe ni vatera ribe chimutinde venyura yekile cheri wane dzimwe venyuro taura pana pa muri ya Zimbabwe dzanda kapakata dzandiri kutaura pana pa nene nyaya ndakataura nezuro muri ya Zimbabwe ndichishevedzera kuti izo pa bindura pa manenga pa sabhuku adesere chetaura pana pa pane nyaya yanetsa yaita mukurumbira yevakomana vatatu vane vakorokosa vakaenda kunoshedza sekuru ku Mozambique ndokubva vapiwa chikwambo asi pa chikwambo chemuri ya Zimbabwe chakunetsa kuti vachakwanisi kuona mari yacho izvo hwandakatiza kana asina kuzosvika nezuro changa chakutogera muwashing basket kutaura kuno patori nyanya pamanenga pabhindura asi toda kutenga muri ya Zimbabwe ndiri mukati meguta reHarare budiriro 5A kunonzi kumasoja paka Harare budiriro 5A kunonzi kumasoja kumasoja ipapo sekuru musati maenda kumasoja matimi michiri kubuda nechepabhindura pachi pamanenga chikwambo chiri kugara pai muwashing basket icho kwade muri ya Zimbabwe kandi kuzivise nyaya ndikutaura panapa yandinoshebedzera nyaya yaitika pazuva ranhasi muri ya Zimbabwe kumuka pazuva ranhasi kuine zuva rabuda iri pane pabudiriro 5A pane pamusha pakashaika mwana mudiki nezuro pashaika mwana mudiki nezuro nhasi makuseni hembe dzemwana iyeye dzamuka dzakaiswa padho repanext door kuti vepanext door vakwanise kuziva kuti hembe idzi ihembe dzemwana wepanext door vazoziva neapron yamai vacho pavaziva vabva vasvika kubata hembe idzi ndokubva vaenda kupi pamba pepanext door paya ndokunoona paine muroora uye anova ndiye muridzi wemwana akafa ndokutaura navamwene vachona vachiti vamwene hatizi kuziva kuti chii chaitika ko mwana wenyu akashaika panapa hembe dzatiri kuona dzinenge dzemwana wenyu waita ziva tiri kuziva nekuda kwechii kweapron yamai vemwana uyu muroora kwanza adakwanisa kudavira anova ndiani muridzi wemwana anova ndiye muridzi wemwana afa azokwanisa kudavira ndamwene vachona vachibva vati hatizivi pamwe imbavha dzakaba kunoko ndikubva dzasiya ikoko paitwa nyaya iyoyo vabva panext padhoba ndobva vauya pamba paipowanika pane hembe ndokubva vatora hembe dzedza ndobva vatanga kungomwaya zvavamwaya ndokutora hembe dziya vachibva vapisa so vagari vepamba pawanikwa hembe dzi vari kuti muri yeZimbabwe mwana afa hatina kukama naye kungori kugarisana sevavakidzani vaisa hembe dzemwana wavo akafa padhowo pedu vaisa kudaro havasi kubvuma kuti ndiana aisa vari kuti pamwe imbavha iyi yakwanisa here kuziva kuti pamba pedu badzi ndo pangaiswa hembe dzemwana wavo akafa uyezve pasina kuziva kwataita isusu vanga vasazodzibvisa here ko pavauya kuzotora hembe zvavanga vachimwaya pamba pedu chii taakutya kugara pamba pedu zvavanga vachimwaya pamba pedu chii taakutotya apa vari kuti vakavhunzwa havasi kuita sei havasi kubvuma asi pari kuonekwa paine chipfeko chamaika cheapron asi vazotora hembe idzi vachibva vadzipisa vasati vadzipisa vatanga kuuya nezvavamwaya ipapo so vari kuti pamba ndepedu vaifanira kugara pasi kutaura nesu chii chaita kuti hembe dziwe panapa dzambobuditswa nani mumba mavo ende nemhaka yei mwana uyu paanga ari mupenyu hembe hazina kumbowanikwa pano nhasi uno paakafa ndo pasadzowanikwa vakuya kuzotora vari kuramba kuti pamwe imbavha vatora hembe dzi vabva vamwaya zvinhu vachibva vadzipisa toita sei muri yeZimbabwe taakutya kugara pamba pedu nokuda kwehembe nokuda kwezvamaiwa murimi kuba kwenyu muri yeZimbabwe maiti kudii murimi maita seika muri yeZimbabwe 0713938538 kandaka pari paWhatsApp chaipo murimi maita sei dai kuri kumba kwenyu kwaitika chinhu chakadai so anditika 0713938538 panext door apa ndiri kutaura mukoma wangu mukoma Ezauto Mr Malawi kuti izvezvi vanenge vachida kudawo nenyaya iyi yepabudiriro 5A makaenda pa WhatsApp channel yedu muchatoriona bhegi riripo ipapo patorereka vhidhiyo karipo saka kana network idekwanisa kuti amune zvakanaka mukatira setasa manje munotozvona kuti zvatoipe chikonzero vanoita izvozvo varipo vatozvikanda baba Isabel fambira nyaya dzacho icho kwadi muri yeZimbabwe rekandikuzivisa kuti ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura dziri kuitika matima nosenyika ino right baba rekandingopinda ndingoti paka ndapindira bhindura pamanenga pasabhuku mhizha right baba Isabel pindai pabhindurapo pamanenga pasabhuku mhizha tinzwa kuti nyaya dzacho dzakamira sei bhindura inonakidza iyi icho kwadi muri yeZimbabwe rekandikuzivisei ndichiti pane nyaya iri pamanenga panonzi pasabhuku mhizha nyaya ndichiri kutaura panguva ino inyaya yandakaguma ari nezuro ndisingazive kuti nyaya yapapi chikonzero nezuro nyaya yanga isati yadarika pane vakomana vanokwana kuitavo vatatu vakomana vamagweja vakomana vamakurokosa vachibva vati iwo
vakomana muri kuona zviye zviri kuitika. Tikaenda kunogwenjenura kumakomba uko, mari hadzisi kubuda pane zviri kuitika. Hapana here zvatingakwanisa kuita kuti tigoitawo mari sekuita kuri kuita vamwe. Daniel she will bend forward kachwemba kimiliki acha. Iriti for. Zvadaro muzukuru wasekuru. Ndokubva vagara pasi vachibva vaitenda kuti iwe shamwari unenge unoziva kuna sekuru vakati but isusu tinokwanisa kuzosponsa nezvimwe zvinodiwa ipapo. Ndokubva vafonera vamwe sekuru vari mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti Mozambique. Sekuru pavakashevedzerwa vakataura navo vari pafoni, vataura navo vari pafoni kusvikira sekuru vatizvo no uya timbotaura tizvo zvakaita sei. Wani akataura nasekuru akakwanisa kuratidza kunzi izvo inini chikwambo ndinacho. Pane mhando dzakawanda dzekuti munogona kuita mari. One, kana muchida zvegold unogona kusacrifice kuuraya hama dzako. Zvikanzi neumwe ndine mukoma ndine munin'ina naamai vangu. Zvikanzi izwe panyaya iyi bhuru wangu, unokwanisa kutora duri ukauya neduri, but duri rinofanira kunge riri nyowani, akushandiswe dzaro. Paduri iri unofanira kuritenga nemari yako iwewe, aufane kurikumbira, aufane kukwereta, aufane kuriba, panodiwa siya rako. But duri kana uchinge wauya naro, unogona kutasa muduri wobva waona mwine vanhu varimo, munhu waona arimo imoyo mutswika kuti mudzure. Kunyange ukazviona urimo iwewe itozvidzura uri imomo, asi iwewe aufe unogona kuchukua makumbo. Zvikanzi no sekuru uyu muko hauite chikonzero, ini ndikachukua makumbo ndinoda kuti kana chinge ndaita mari ndofanira kudriva motokari yangu, ndofana kufamba ndo driver sei ndisina mota. 1 2 zvikanzi unogona kutoita mai vako imomo. Kana waisa mai vako imomo, iwewe kunyangwe vamwe vatungamiriri vanotyisa vanotokusheka maoko nokuda kwemari yako yaunenge uita chikonzero wasacrifice chiri chiombe. Zvikanzi no sekuru zvise zviri kunetsa. Zvikanzi right, chikwambo changu chandinacho, but kana uchida chikwambo ichi ndinoda kuti uende kumba unotenga, unouya nembudzi. Mbudzi yandirandura mbudzi yako kana kuti unotenga nemari yako wobva uya panapa ndokupa chikwambo ichi. Chikwambo ichi $100. Ndakupa chikwambo ichi, ndoda kukudzidzisa nembudzi yauchaya nayo kuti chinodzidziswa sei kudya ropa. Ndoda kukudzidzisa chikwambo chauchaya nacho nembudzi yaunouya nayo kuti chinodzidziswa sei kudya ropa. Mukomana uyu ndobva ashayiwa mari yokutenga mbudzi. Sekuru chimbomira ipapo, muri kuti nini akanzi alright timbodzokera kumashure mbijana. Yes. Nekuti ana kuda goteka vatori kumanenga izvozvi kubhindura ana trigger vari kuti akanzi uye neduri raunenge usina kukumbira, duri raunenge watenga nemari yako. Yes. Riri idzva, hatidi duri dzaro andidika unge obva wauya naro kureva kuti duri rinenge riita sei richimiririra ziya rako iwewe. Kana duri richinge rauya anzi uchaita sei? Unoisa pane chauchaona mukati, chauchaona mukati chezvo chaunotswa kana kuti kudzura chauchaona mukati. Kunyange uri iwewe waona urimo, ukazviona mufananidzo wako wotozvidzura wega, kureva kuti uchatotora chimutswi wototanga kutodzura, kureva kuti even ukazvipwanya makumbo. Baba Isabel vakati aiwa rakanimbonyatsomwira mvura zvakanaka pasenikani. Okay, so Baba Isabel zvikanzi even ukazviona iwe mufananidzo wako uri muduri wotozvidzura, nyange ukapwanyika makumbo, nyange ari mai vako, nyange ari ani, chitoita izvozvo zvatataura. Ichokwadi zvadaro mukoma wangu. Zvikanzi izvo inzwai vakomana nditika zvikanzi nemukomana isekuru imbondipai ndinoratidza vamwe vangu nokuti tiripo 3. Kana ndaenda tirobva tadzoka, no problem. Sekuru mari ndinoita sei? Ndinoenda ndobva ndatenga nembudzi ndobva piwa chikwambo andika. So kwava kwanzi $100 pamwe chete nembudzi achibva piwa nacho. Zvandiri kutaura muri yeZimbabwe zvakaitika kumanenga, mukomana wechikwambo uyu aitoshaina nacho kumaground kumabhora kune vamwe kuti ndakurema, una chinhu chandinacho, ndakurira. Right yakwana nguva zvikanzi vakomana ndoda kuti imimi muende kumakuwa mutenga monaki. Matenga monaki, vakomana vakaenda kunotenga monaki, but monaki ravakatenga ndere plastic. Vakanzi nasekuru aiwa ndiri kukuonai ndiri kuMozambique kuko ningi monaki ramatenga risiro ende munotenga rine jira. Iwe
ndofa watenga zikazi chienda kumakuwa mashika kumakuwa ne mona kirenyu mosika moita sei motora mashishe kumakuwa nefuro kumakuwa motora kana maridiki moisa pakati mova maisa meshisa mova malaita kana malaita ndichaona mari yangu ita sei zvinosvika kuno asi zive kuti size yemonaki yamuchatenga ndiyo size yemari yamuchawana size yemonaki yamuchatenga ndiyo size yemari yamuchawana kureva kuti kukura kwemonaki yacho ndo kukura kwemari iwe right vakaenda ikoko mukoma wangu vachibva vaenda ikoko vasvika ikoko vakanzi izvo ndiri kukumbira kuti mutore chimwe chinhu chamunofukidza ipapo moisa bhopoindi nebepa pavakaisa bhopoindi nebepa zvikanzi zvamuchaona zvakanyorwa ipapo ndo zvamuchaita vakafukidza vari pamakuva ipapo nguva diki diki pakabva pavhurika vachibvaona paine bhuku rakanyorwa nekesevi yavasingagoni kuverenga zvadaro zvikanzi pisai zvinhu pavakapisa varipo baba mukoma wangu nguva diki diki vapisa zvikuratidza kuti zvinhu zvasvika ndo pavakaona monakira kutodziswa nevakomana vanokona kuita vaviri vapfupi vane ndebvu hombe nehwani akareba asingaonekwa anoita sei kwaanogumira ndo pakatiza vakomana sekuru muri kuti monakira akatanga kudzikiswa nechi rakatodzika rine vakomana vapfupi vane ndebvu dzakakura nemukomana wani murefu asingaoneke vakomana chibhatiza futi mauya nadzo here rikiti bvu kana ndimi dzacho hadzirambidzwi nekuti kana munhu achinzi akareba zvekutoti paanoperera hatisi kupaona even ndimi dzacho hadzifaniri kupera Almighty Spine for the pit and the brow. Afana tusipekeshana mturaiba. Jumata wakati weba kemele kiasha. Simpite ti horobite. Then you're really pitiful. Wakati weba. Simpite ti horobite. Then you're accuracy. Airi. Lo. Rigidi. Topatawedzera lichitichi. Chovisho. Mucheka. Okay, monaki ndo varatanga kudzikiswa. Ndo varadzikiswa. So vakomana pavakatiza. Wani ndiye akazoshedzwa zvikanzi mari. Vakomana havana kusimba. Maitiro avaita asiriwo. Saka inini ndiri kukumbira kuti ininika. Dai wadzoka iwewe. Kana wadzoka kuno kwandirika. Tsvaka ende zvakare kumakuva. Wotora mashisha, wotora mari shoma kare. Wobva waita sei? Wobva waisa light. Kuti zvinhu zvangu zvidzoke kunoko hazvidzoki pasina zvazvaitwa ndobva aenda akaenda achibva adzokera. So nyaya yanetsa manje ndeyekuti chikwambo chiye chavakapiwa chiya uyu akanga asacrifica vanhu zvakanzi nasekuru ndiri kukumbirawo chikwambo changu pamakachitora nga $100 ndokubva aenda pa$300 ndokubva aenda pa$500 nezuro mhuri yeZimbabwe yanga iri pa$900 apa saka kune one anga asipo pakati pevamwe yayakazviswa kwaSabhuku vakadaniwa kwaSabhuku vamwe vachiona saka ndikuziva kuti pakauya mweko zvinhu zvakaita sei uyu anga asipo zvikanzi sekuru vakuda chikwambo chavo chamari vochiwana kupi zvikanzi tarisai muwashing basket vari ukama nevamwe vese pavakaenda kunotarisa muwashing basket ndobva vachiona chiri muwashing basket chikwambo ichi chinombori chii zvikanzi pavari kuchiona pakutanga chinomboita dehwe reshato ewe chochinja choita rwaifi time kana kuti time chechingobaka moto chichinyarisa but pandapedzisira mukoma wangu changa chinzi chiri muwashing basket so nhasi ndo pasatanzwa kuti chiri papi asi mari yasekuru nezuro ndo pasina kunzwa kuti pakavira zuva yanga yapapi saka ndichaita mukana kuti ndimbotaura naSabhuku vanove ndo vakambotaura nemumwe kuti tinzwe kuti mangwana nyaya iyi yapapi. Alright, so mari iyi iri kuita ichiwedzera musitanga iri chi yanga iri $100 ndobva yawedzera kaenda pa 3 enda pa 5 iko zvinosvika pa 9 zvokuti zvanhasi hatisataziva kuti nezuro yakavira iri yatopfuura taza amen apo ivo vanga vachishayiwa mari yekunotenga duri vachishayiwa mari yekunotenga duri rekuti kuti vadzure vaitoishayiwa asi mari yekuita sei yakuita ichiwedzera apa yakaburutswa nechi nemukomana pfupi pamwechete nemukomana murefu. Right, so tiri vari paNational FM Mhandara pangosara minute imwe tema hanzi kuromba kwakaoma tarisai vakomana vatambudzika nekuda easy life dzidza kushanda zveziya broadcasting kuru wasekuru ezauto nyaya ndakabata pana pamusikuru wasekuru ezauto nyaya ndakabata pana pamukomana wakumarawi
munorohwa negokwe. Gokwe ina kumira faini. Unosumudzwa neshiri. But Malawi negokwe. Malawi negokwe. Inoremera imwe ndeipi. Aiwa gokwe inorema ka. Gokwe inorema. Wani nzvimbo yakasimudzwa munhu neshiri. Kadhimba kuenda nemunhu mudenga. But Malawi inozorema manje kuremera. Papi shisha yakaita chimwe. Ndakutakira ipapo chete kuti pagokwe munhu akasumudzwa neshiri kadhimba kuenda nemunhu mudenga. Malawi amusati mainzwa. Yakaita sei? Bvunza kana mudhara wangu aramba anoziva. Aiwa yakaita sei? Malawi yakasumudza imba kuhange. Aiwa no chandoziva ndechekuti kana tichiti kusimudza imba ka tinoreva kuti kana imba ichivakwa inonzi iri kusimuka. Aiwa kusumudza zvazvo kutotakura. Malawi imba iyo itoriko kuMalawi vanhu vanotogara. Aiwa imba yakasimudzwa nei? Yakasimudzwa neMalawi. Papa gokwe Aiwa apa bozi maOlympics kaya inzwa ifutika kugokwe tikafa togona kusavigika. Ndakaiona. But zvekutoti mufi unozviziva here nyaya yekugokwe yevanhu vakati madzimai pakatava kunetsa nyaya yekunzi iyeyi vanhu vari kushaiwa zvipfeko zvavo zvemukati ari madzimai zvozowanikwa vanhu vaakufamba kuchienda kwasabhuku toda kunoti dare kwasabhuku tidzivisane imbwa yepasabhuku ndobva yasimudzwa negondo mudenga ndopesimudzwa negondo ikaenda ichibva yenda izvezvi kutaura kune kwandiri kuita kune nzvimbo iri kunonzi kugwanyika kunonzi kwaPauro kwakaonekwa mapenzi more than 60 hembe dzemukati dzakaungana dzine munhu wani vanhu vakatoenda izvezvi bhegi saga iro riri kwasabhuku izvezvi ramirira kuti vazotsvaga mubatsiri kumashure zvakare zvakamboitika zvakare vamwe baba vakapomerwa vachisimo munzvimbo imomo vakadzera mambo vanofanira kuti vazobhadhara mambo wacho ndimamwe njelere vakaenda kunobhadhara iko zvino zvawanikwa zvakare but nyaya ndangoti ndingodarika neko nyaya yandoda kutaura panapa inyaya yakaitika kunonzi kumbungu tiri pagokwe kumbungu aiwa tichienda kubait bridge tisati tasvika bait bridge pane patinosangana paroti panoziva chii tisati tasvika kubait bridge pane nzvimbo ichauya ndokuudzai nzvimbo yandiri kutaura nezvayo izvi ngunduzve wondazoti mbungu iri kugokwa dirika aiwa tinobva kugokwe kairi vekumusha vanenge vachiti washi mati inonzi chii inonzi ngundu indazoti mbungu kumusha ndinonzi washishuwa panganayo inonzi pangai lilieni anonzi lilieni ezara kune chitiko chakaitika chemurume akafa murume uyu vanhu vakatoswera vainaye paitika mwe mutambo webhora kamwe katonamendi anga aripo patonamendi murume uyu anoshandira kunyika yekusouth africa munoziva kuti vanhu vakawanda vekuko vazhinji vachona vanoenda vachinobira mhiri vachinoshanda south africa vachidzoka murume uyu akanga atoripo pakaitika patonamendi iyoyo akati tonamendi iyi pamatims akanga aripo ichinzi ifinal zvikanzi inini ndiri kuti pafinal iripo iyi timu yakanga ichihwina yainzi ichatora mukombe pafinal yaipiwa 500 US zvichienda nevanhu vakanga vasponsa ipapo yadyiwa yachona yaitora 300 US iye achibva ataura achiti iye patimu maviri ari kutamba kureva kuti inini ndiri kuisa 500 US pamusoro kureva kuti vachazoitira timu yahwina iyayi vachazosheyana 250 pamari yake yakaita sei mari yake iye bhora rakazotambwa ipapo rikaita mangange kuenda muextra time vakakava mapenalty anosvika kuma 25 pasina ari kuwina kubva pa vese vaikava vaingogowesa kusvika zuva ravira kuita usiku negobhora yakazowina yacho yaitonzi aiwa nenyaya yekuti keep against award handitika mangwana makuseni murume akaisa mari pamusoro yayo ndomukachinzi afa yawa achinzi afa but vari pabhora ipapo kune munhu akaenda akadhakwa akati kumunhu iwewe uda kuzvita aniwo uda kuzviratidza ani kuenda kunyika yeSouth Africa zvakosha papi pamba pako chapo utori neimwe imba yakatokureka size but wasvika uchisa 500 panapa inyaya yekuda kuonekwa here unotora vakadzi vedu uda kuonekwa nani munhu akataura zvinhu izvi
atori mwana wemufamily yemurume uyu sokuti kwa baba mukuru ni kwa baba munini ava vana baba wari wakomane muningina murume uyu mangwana makuseni vanhu vakatozonzwa kuti afa asi kufa kwakaita haana kufira mumba pamba paanogara murume akangonza akurwara zokunzwa muchesi achibva atakurwa achibvaendesa kuchipatara vanhu vasati vaudzwa shoko rakatozobva kuchipatara kuti aiwa munhu arwara kwakunoedza taenda naye kuchipatara tine urombo munhu atoshaya baba vane mwana anoshandira mukati meguta reHarare ari mwanasikana akaroorwa mwanasikana uyu anga asitorina 5 months abvisirwa mari pamba vanhu vakaungana aitoudzwa mudhara kuti ndava mari yemwana akaroorwa mwana here inga mari yacho yanga iri shoma wani ndava kuSouth Africa kwauri here inga kamari kacho pamba pako usati wavaka chii chaita kuti ubvise 500 years yekutsigira katonamendi kari panapa nemhaka yeyi waruda kushamisira ndiani uda kuzviitisa uda kubosta dzokorai munenge mataura mashoko chaiwo uda kuzviitisa uda kubosta uda kuzvifila ndidzi kumba kwako chaiko hakusati kwaane imba yako iwewe yakatokireka vana vako zvinhu zvako pamba pako hazvisati zvabata tiri kubvisa 500 kupa vamwe vanhu vauda kutora vakadzi vedu ndoshoko rimwe rakaiswa ipapo uda kuzvibhosta uda kutora vakadzi vedu mangwana kusiyana chivano right mwana abva afonirwa kunzi vana uyai ndozvaitika baba vafa zvikanzi hazviitezve baba tikadaitera nawo tichibvunza tonamendi yapera sei vachititumira mapics vachitorwa nevakomana webhora nokuti timu ipa yapedza vakazotorwa mapictures nelineup iyi nelineup yetimu iyi semusasponsawo hazviite zvikanzi nemwana kana ndisati ndauya ikoko sei baba uri kumuchera musevaviki kana ndisandauya kusvikira vakuru vati paane 3 days andititora mutumbi achibva ati ndiri kuuya achibva anoluka zvikanzi kana ndisati ndasvika muchaite sei ndobva asvika akasvika nemunhu parufu vanhu vakuda kuenda kumakuva papa vakumakuva ikoko ndo pakaita ratidza kuti sekunonzi mukofini mune munhu kofini rakatena katatu richitena katatu vanhu yese vanhu vachibvatiza izvo zvikaita ndisingakanganise ndinotonzwa kuti kune kumwe futi kwakaitika nyaya yakafanana naiyoyo zvadaro mubatsiri achibva ati iye munhu arikuda kuonekana nevanhu ndiri kukumbira veukama vese mudarike muchionekana nemunhu pakofini iri darikai muchionekana nemunhu pakofini iri veukama vachibva tanga kuita vachipinda vainzi taurirai zvamunoda muri kureva body viewing no body viewing yange yatoitwa kureva kuti kofini yange yatori kuguma kuva yamirira kuti sabhuku kana kuti vanonamata vaye vanamate kofini iswe pai ridzikiswe kureva kuti body viewing yatoitwa asi zvikanzi chii apa ndinoda kungoti muonekane naye kekupedzisira nokuti zvaitika panapa zvokuti rinoti gutirika iwe aiwa veukama endai muchitaurira saka unosvika iwo ndiwo unoziva zvauri kutaura nemumwoyo autaura zviri sei zvokunzikwa nevanhu vachibva vaenda paya pachibva ita murume akatanga kungoti handichaoni akamira ipapo kuti abve pakofini iroro akaenda zvekunobatwa ruoko vamwe vanhu vachibva vasvika manje kuti isusu tisati tapinda pakofini iri kuenda chinotaurira uyu zvaita bofu isusu tikaendawo ipapa hatiite bofu here zvika nomubatsira aiwa anoita bofu neanorwara pane zviri kuitika vanhu pindai achibva ipapa achibva ati ndakuona kwakuti katanu nhembe dzese kuita senge munhu akuita senge akurwara nenjere uyo kuchapira muguva garei chimbuzi imomo yowe bhokisi ranga ratodzika harisati radzika vachiri kufamba vachidarika nepakofini achibva ati aita bofu ndobva zvambomiswa kusvikira vanhu vakutya kuda kudarika nepakofini zviya zvanzidarika nepakofini zvikanzi isusu tisati tapinda leise vanhu vari kupinda 27 apa vachiri panhamba 17 vari kumashure ku18 19 vari kuti tikadarikawo nepo apa hatiiti eri mapofu zvitaura zve darikai nepo muchiita sei muchidarika vachibva vazotaka kudarika uya uya agariswa pasi vanhu vachiita time zvikanzi ndakuona munoziva kufanira kuti ndakuona zvikanzi oraiti wakuona gara ipapo aripo ipa kutanga kuita senge munhu akungoridza mhere senge munhu akuskirima achiskirima kudaro katanu hembe dzese uyo muguva kujambira mukati vanhu munhu apinda muguva kunodaiso munhu atoita pasati akatogara chimbuzi imomo nhunzi dzakauya ipapo mukoma wangu dziri mukati mekuungana pachimbuzi dzaenda pachimbuzi dzigoenda paari vanhu kuti vatarise imomo handirika vaitovhiringidzwa nekuwanda kwenhunzi iye achibva mira pasaiti baba Isabel sekuru zvakwedu isusu nhunzi hadziwanike kumakuva zvekumhanya handizivi nhunzi hadziwanike kumakuva zvekuda ine hangu ndinoti pamwe dzakazowanika nekuda kwechimbuzi asi nekuda kwezvanga zvakuitika zvanga zvakuitika nhunzi dzakazoinzwa
dzakawedzeka zara zvekuti vanhu vaitotadza kunyatsoona nyuchi dzenhunzi dzadaro ipapo zvikanzi simudza mubhadha vakadzikadzika simudza mubhadha vakadzikadzika simudza mubhadha tirove vakadzikadzika simudza mubhadha vakadzikadzika simudza mubhadha vakadzikadzika simudza mubhadha vakadzikadzika Baraba! Then you're she would be for Tapio. War might is the body for the Peter Pro. Father to the picture of driver. Juma Damakachu back in the cat. See Peter Horrible. Then you're she would be for Kayaba. Musukuruaku. Dilebarawi. Rigidi kuyangana mukati mwamanda kuona nchenche basi baba zikuvhita nyuchi wanika nyuchi vari kumakuwa nyuchi dzawanda paipayo nhunzi dzawanda paipayo kusvika mubatsiri iye pachake dzisisaperi vanhu akachatokwanisi kuona munhu akamira ari mukati but achitaura achiti munga haana kusimira ari kushedzera kuti mungandidii haana kupfeka ari munhu werume kuita musiuganda kuita chiberekero mukadzi wemurume uyu achibva abvapo mukadzi wemurume uyu nevana vachona vakabva zvezvi kungoti veriveri vachibva vabva sabhuku achibva amira kati torai murume uyu kana kuri kurwara nenjere musungei aenda apo kunguva yafamba iyi tinogona kuchita imwe nguva tisingakwanisi kuviga munhu momuisa apo asi sandataura zvakawanda ndine zvandiri kuda pairewo zvaita azviitwe anofanira kutobhadhara uyezve aende kwamambo batai makadaro sekuru ipapo ndinonyaya inorwadza mhuri yezimbabwe yakatanga kuitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti chiweshe nezuro kunzvimbo inonzi Bob Garande nezuro kwaBob Garande kuno mukomana akagara nemukadzi wake asi mukomana uyu akazotanga kuita semunhu anomborwara nenjere achiita zvakanaka achirwara nenjere achiita zvakanaka but nezuro mhuri yezimbabwe akaenda mukomana uyu anobva mumusakanye village akaenda kumba kuabereki vakabereka amai kwakaberekwa amai vemukadzi wake ndoko akaenda ikoko akanoita noise ikoko akaita noise akaparadza zvinhu midziyo achiita noise apa zvinhu izvi aizvita akashama ndokubva ipapo achibva enda zvakare kwaBob Garande zvakare andirika achibva enda ikoko akanoita noise akaita noise ndokubva enda zvakare pamashops ndobva anoita noise akatema zvinhu akaita sei akaenda pachikoro zvakare paBob Garande primary school ndokunotema zvinhu zvakare achiita noise ipapo vanhu vachibva vaenda paripoti kunoripota kuhoza asi mashoko andikagamuchira kuvanhu vakaenda kunoripota mushure mekunge aparadza zvakare zvinhu pachikoro andirika vanhu vari kuti ivo vakanzi izvo nemapurisa endai munomutora muyena kuno kana kuti muchinge vamusunga muzoshedza tora vanhu vari kuti ivo vakanetseka nenyaya yekuti veduwe isusu pachedu munhu ari kurwara tinokwanisa kunomubata sei patienda kumapurisa tinofungira kuti tichabatsirwa kuti sei vagouya kuzomutora munhu saka ivo vari kuti vakanzi ivo endai munobata munhu kana muchinge mamusunga tozoya tomutora achibva azoenda zvakare kune imwe nzvimbo akanoita noise saka nhasi izvezvi ari kunzi amuka zvakare ari kumba kwana tezvara vake kwaari kuita noise kureva kuti asati aita sei asati abatwa saka vanhu vari mukati menzvimbo idzi nezuro akarara asingazike nge ari kope vaitotiwo havasi kuziva kuti vofamba kuenda kuchikonzera tikasangana nevanhu aigona kungovatema kana kutanga kuvarova so munhu ari kutoda help vanhu vanobatsira vakafanana nemapurisa kuti vaende kunobata munhu oiswa panzvimbo yake ega wangu airwara but kana achirwara anobatwa nani nezvinhu zvaari kuparadza pachikoro chapo chaparufungiro nezuro chikoro chakatonetsa kuti vanhu vaende kuchikoro kunodzidza chikonzero vaitofungira kuti nhasi apa dzidzike nenyaya yekuti dzimweni dzenguva anoita sei anodzoka asi munhu ari kunzi anozivikanwa nekumurwara kwenjere so vagari vari kuchiweshe ndikukumbira kwaBob Garande panguva ino patiri panapa nenguva yandapedzisira kunzi mukomana yatanga zvakare kubva panyaya nezuro unogona kutibatsira kuti chii chiri kuitika kana kumhanya kumapurisa ari padhuze kuti mukomana uyo abatwe kuti vanhu vafambe vakasununguka nekuti vanhu vari kusvika kufamba kana kuenda kumaminda kusvika kuti kana vachinge vasangana nemunhu vanogona kukwara raita vagari vekuchiweshe ikoko paBob Garande raita munokwanisa kuti vo update vari padhuze kuti chingava chii chiri kuitika kuti nhasi ari kuita sei baba Isabel vachazozifambira hadzo asi kana aripo akateerera panguva dzino anditika baba Isabel vachazotaura phone number
namba dzawo ka pakupera kwechirongwa kuita kuti mukwanise kuvafonera kuti chii chiri kuitika nemurume uyu ka wekurasika njere achiputsa midziyo yekwanatezvara pamwe chete ka nekurwisana nevanhu achida kuvarova ka ipapapa ndo dzimwe dzacho nyaya dziri kuitika ipapapa tiri pano pa National FM Radio and the whole nation on one station andigara padhuze nekuti izvo zvoda kuti timbopinda muchito 14 years iko zvinos, right? Second born in 14 years, third born in 11 years. Mukomana ane 14 years mukoma KB ndo kugara na baba vake pasi achibva ati baba ndakuenda kusekondari but ndine mashoko andoda kuti nditaure nemi baba, andisina kunzwa zvemanyepo andakaudzwa chikonzero akandiudza mashoko andi mama. Amai zviri kundinetsa nekuti kuchikoro kuna baba naamai vakarovana vachirwira mwana pachikoro, asi patakazobvunza takanzwa kuti ndi baba vake mwana uyu ndi mai vake mwana uyu. So nyaya yenge iri kuseri ndiye kuti baba naamai ava vakasiyana. Vasiyana vana vangu vachigara kumba kwa amai, amai vachiendesa mwana kuchikoro, baba vakauya vachida kuba mwana pachikoro kubira mukadzi, right? Pachikoro apa ndo panodzidza chi mwana uyu ane nyaya yakazotaura kuna baba vake. So anoti baba wongo munoti baba, asi mama vakandiudza kuti mwanangu mwana uyu number 3 pano patigera pasiri po mapenyu vatinogera navo vasiri baba vako batazvitauri mwanangu nguva ichakwana uchaenda, uchaziva baba wako, uchaenda. Pakataka kutaurwa nyaya iyi mwana uyu anga ari grade 6, mwana uyu aisanganiswa na baba vake achitengerwa magroceries pamwe chete nekupiwa mari dzochikoro. Kazhinji aisatengerwa chinhu chokubata, anoti aipiwa mari yekuisa muhomwe pocket money ari kuchikoro. Izvi zvaitika kabisira baba ava vasingazvizivi. Okay, mwana anoti ine baba vangu ndakavaratidzwa. Chakadhakwa ndechekuti baba vakaratidzwa mwana uyu vanogara munharaunda iyoyo. Anoti andipedzi week ndisina kaviri kana katatu ndichisangana na baba ndikavaudza kuti handina mari, chandakarambidzwa kuita foni nokuvafoni kutaura nawe, asi pandasangana nawo ndinonzi taura zvauri kuda. Endi baba vari kupa mwana zvaari kuda. So hama dzangu ndodziziva, ndakatoratidzwa vakoma vangu nevaning'ina vangu. Saka kwandiri kuenda uko nyaya yendasangana naye kuchikoro uko haina kundifadza, ndinozonyara pakati pevamwe. Madei marega ndaenda kumba kwedu, ari kuudza mwana ane 14 years mukomana ari kuudza baba mushure mekunge audzwa naamai kuti pano patiri kugara pasi pababa vako. Amai vepamba apa vane kuchechi kwavanonamata. Okay, baba ava havaende kuchechi. Zvadaro mukoma KB baba vachibva kuti kumwana wavo, inga wakura mwanangu, havana kuita hasha kana kuita dzimwe zvinhu, inga wakura mwanangu, watotionesa imwe nyaya yatanga takavharika takarivara. Unofanira kugara waita sei, waenda iwewe wanga uchifunga kuti handizvizivi. Aiwa ndozviziva, but honaka mwanangu unogara nevamwe, handifani kukurasa. Ndaifunga kuti ndikaita izvozvo unofungidzira kuti ndakurasa sezvo usiri mwana wangu. Aiwa wakura, saka zvawakuzviziva iwewe chiande kune vamwe vakuru ukumbire wega kuitira kuti dzimwe hama dzisazoti ndarasa mwana. Ndizvozvo. Asi baba ava mukoma KB havana chavaiziva, vanga vatotangira ipapo. Munhu vaitora zvakanaka kutonzera padhuze mwana kuti vanyase kunzwisisa. Ndokutora mwana uyu ndokuenda kuchechi kunonamata mai ava kumufundisi wavo. Vachibva vagara nemwana, mwanangu ava ndomufundisi wamama vako ava, toda zvinhu zvakanaka kuitira mangwana, taura nyaya yako. Mwana ndokudedebudza nyaya yese achiudza mufundisi wekereke kuti kubva gore rakati ndakaudzwa namama kuti baba vasi baba vangu ndinhenge, ichokwadi baba vanouya kuchikoro vanogona kugarira murodhi vachindipa mari, izvezvi nditori nemari yangu inogara muhomwe. Ndokutariswa mwana uyu mashoti ekuchikoro aya aivhura kuzasi kuya kwakapenderwa kuya woboora wopinza mari mukati, aitori nemari iri kuma 60 US. 60 US 60 aitori imwe aipiwa imwe mari imwe isati yapera yaigaremo. Kana aenda akuti kozvinozvi aenda kuweekend yaibviswa mari yayi yoiswa mubhurugwa raanenge achipfeka, achiti inini handina problem nditori nemari asi ndinopiwa nababa. Saka zvaitika pachikoro izvo ndo zvakonzera kuti nditaure, ndobva ataura. So baba
vakaenda kumufundisi wekereke ndoko vakataura nyaya chete ndobva vanyarara. Zvavakafunga ndezvekuti kana mwana adzokera kumba achaudza mai vake kuti ndataura namudhara panapa ndezvakati. Mwana anachakataura kuti akangozviri zvinhu zvakajairika nokuti baba vazvigamuchira kuti aiwa tagara tichizviziva, saka haisi nyaya yekuti ndichanoudza mama kuti tataura zvakadai. Ndobva vanyarara. Iko zvinozvi vari kuti wiki raakupera mhuri yeZimbabwe. Ndaifunga kuti mwana kana audza amai vake kuti ndaudza baba izvi, mai vachazouya kwandiri vachiti nyaya iyi mainzwere toita sei kana kuti vachatiza kana kuvhunduka. Amai havasati vataura chimwe chinhu, chikonzero mwana haana kuchitaura. Mhuri yeZimbabwe wandakataura naye chete, mwana ndakamurekodha kumufundisi, vakarekodha kumufundisi zviriko. Mufundisi ndakavaudza kuti imbomiri yekutaura ndanguya kuzopotera haisati yataurwa. Kubva kwandakaita kumufundisi nezvandakanzwa nezvandakaona izvi mhuri yeZimbabwe, murume anonzi ndiye baba vemwana wangu tinotosangana zuva nezuva nekuti tinogara munzvimbo imwe chete. Ndinomuziva. Ndinofanira ndiudzei next step. Ndoita sei? Ndiite mwana wangu pamba ndinaye. Kwandiri ndaiti third born. Ndazviziva nhasi wangu. Esi kuti ndizive mwana ari kundiudza zvakaudzwa namai vake. Ende zvakaitirwa mwana uyu nababa vake zvakawanda akandiratidza. Ende zvechokwadi mwana wangu ini ndiri pasi pakuwana kuna baba mwana uyu ane zvakawanda zvainazvo. Ndoita sei? Muri kuti ndiye mwana ane 11 years. Ane 14 years. Ehe. Saka baba ava vachengeta mwana uyu kusvika asvike 14 years. Kubva iri nhumbu. Yes. Asi mwana wavo. Kureva kuti vachengeta mwana uyu 14 years 9 months. Right. Because dzemudumba ziverengwe. Asi ivo vakataka kuchengeta. Amai vari kudza mwana kuti pano hapasi pedu. Asi nyarara uchaenda. Asi nerweseri vakaenda kunoratidza mwana baba vake. Mudhara akuzviziva. Ndoye pabhikita kai.